Jaya Majaya Chimbo Gaya Nati Gaya Chiri Tuta Kambodiana Chimbo Gaya Nati Gaya Baby, ayo, sige upopotea. Scan baby, can ndio what is scan ya? Wakuramba zvo usina kuzvataura. Wasvika kati is scan. Fine, ndatina ndikutsvaga. Unotsvaga but unotsvage zvahashi. Tarani zvakanaka. Ai. Oh, ukupopotei baba. Kala unodani na Vanessa. Ai, wewe waudoti wahasha. Watone hasha mahakira. Weitona nasha sika. Aiwa, chimami. Wewe ndakupenga ini. Akuitira hasha ndiani? Oh, saka ini ndinda kuti hasha. Iwe hausikita hasha. Ukutononga kutara zviri. Pakuondidzosera grade 2 aiwa, imela handisi 2 pink. Maku. Ini ndini 2 pink. Ini ndinda 2 pink. Iwe utonditi 2 pink. Uri kuita ina tize. Kwei saka kupopotei bvunza zvakanaka. Yo aiwa guys, ora imimi I think ga munenge mutori no hasha dzenyu dzamutori nadzo. Ndakusiye pana baba. Uri kuenda kwenda kuri kwei. Aundiramidze kuitira hasha. Aiwa, wana chindisiye. Handisikukusiya rotiza handisikuda. Aiwa, Uri kuita ina tize. Aiwa, ndisiye. Chimondisiya. Imeme aiwa, ini natanga neashanda. Ya nditize. Kokatiza. Ndichitizire. Nditizire mshita. Ndakuenda ndingoenda nditize. Ndakuenda. Kala usataura nini futwanzwa. Iwe anopengero. The right. Skala. Murudo ndinewe ticha batanita Satan diwones